Ndebi zirisi wana muna January mimi pandai muna January ndaka Samantha kandiramba andiramba bandazomudzokerera musi wa 3 March ndoona kuti time yakureba chinetsana ndopandaenda kwanga ari pepe Bedbridge. Mama wakabva vataura naye vakati aiwa no gadzirisa naye tatagadzirisana pepe tapedza kugadzirisana kwewe kwandakaita naSamantha takadzokerana patanga kuwirirana achita sei satienda kuVic Falls pane munhu akamufonera nevidhio call, it was a Sunday. Abva adaira foni abva akati vanati kunhesha mwari uri kudaira foni uchikata ndianongochitaura naye tikanzi akata ega ndambokata foni ndikati aho iri bho kubva ndazotora foni iye achiramba kundipa password ndobva ndazoisa password yangu yandakaheka kubva ndavhura foni yake kubva ndaona kuti that guy wanga achitotaura naye is a guy wanga achitodanana naye tikatoti send me your pictures tichida kuona the guy but tinotumira mapicture ari pakawasha asindi kugeza mota uri kudzoka nhasi here kwezi papanga akangouya kunyaradza kubva ndanetsananetsana naye kuti zve2 minutes ndobva ndazomuregerera ndamuregerera zvapera then ndapedza kumuregerera paipai tikaenda kuVic Falls tikagara tikada sei tadzoka kubva kuVic Falls ndaingeja naye paipai kubva tatonzi tikunoona tete vake supposed to see anti vake 4 weeks back abva anditi takatogara paimanheru kanzi ona iwo handichakuda handichatodana newe because of abcd chichita ndizvo iri bhosha mwari yangu bandarara mwana makusiyena bva mukaineti hasha achita sei ndopaipa wakatanga kunifonera uchitafadzirwa roeri Samantha ndobva ndatomurapisa ndakatoenda naye kuBroadway Medical Center kuda zvekuma 6 waye ndichimurapisa Monday ndobva ndatomupa moto yangu Tuesday Wednesday Thursday Friday abva andisungisa bva ndaenda kukoti Saturday makuseni bva ndapiwa bail chipidza kupiwa bail kubva ndakapiwa bail ndanoita sei bva tatanga kutotaura tese bho ndakamutengera iWatch maperfume magudzigudzi tunongodhura totoito kuti munhu aite sei aone kuti amusori ndapedza kumupa tumagudzigudzi totoya akabva enda kuBedbridge ari kuBedbridge ikoko ndandati no ukona iwewe ndakutokutengera mota iwo at this junction zvanotengera mota ndati abva topiwa mota kuBedbridge ikoko yana ndatenga nemaagency abva atotanga kufamba nemota saka Wednesday last week manje asitanga kusabatika manje imwe kutanga kusabatika manheru imwe ndati kunhai wangu inda usiri kubatika ndikana kugara kuti pamwe mufesi wewaimbodana naye because mufesi wepadheni paanogara kati asi vadzokerana vanava because asi kubatika ndandafonera mufesi ndati kunhai shamari ndakakuti chii about Samantha. The guy suddenly started talking everything zvaavichiitika murelationship yedu kubva Vic Falls up until to date. Ndakata foni pepe ndopa ndakarova mota ndandaenda kuVic Falls kuBedbridge kwoke masikati ndakasvika kuona 1 am because anga sitori muBedbridge anga tori some 100 km from Bedbridge ari kubasa kusvika paipai abva arambondoona kana ndiSamantha shuwa here handisida kuone ndo ndadzoka kuHarare ndanoenda kwaGutu ndatotengera mama wake kagurosari kemari yakati wandei ndandasiyira mari ndikati mozonomuona Bedbridge ndavapa $50 ndadzoka gare 2 days ndandataura namudhara wake vati undione ndikanoona kubhindura ndakadzoka ndakanoona tetezi yake kuchitungiza vachina vatoifanira kuona bva ndavaona bva ndadzoka padheni anditi tadzoka padheni paipai anditi zvapera apa mudhara wangu aimufonera everyday kogazi yangu aimufonera everyday munhu amene zvaingoita mumitiro waingoita nansiri kunzwisisa iyo uyu munhu uyu is everything okay ndandangozvisiya ndandangozvibrusha off nezuro abva waya tataenda kukoti taenda kukoti kweke nditoshamisika munhu atoya nepeace order waya nepeace order yei peace order handichatoda kutokuona padhuze kana kuti kana kutoti umugumhe kana kuti ubate kana foni yake uchingoscrolla paanenge achikuratidza something anga asachatode anga atondivenga ipapa ndabva kukoti kweke kana munodzoka ndapiwa masummons nainvestigation officers kana Samantha mapepa akabva nawo kuBedbridge atanzi tikusave ndikati ndichaona na12 ndanenda kumbava naSamantha ndakapaka at a distance but ndichiona pane gate rawo ndakapaka at a distance
ndakapaka ite distance kudaro ndopanabva akazouya kuma-5 nesister yake auya kuma-5 nesister yake haana mupedza 10 minutes ari mumba ndati gai uye ndakabva namuziya nemota yake yaakamontumire anga ari pagate pana Samantha but umutora bva enda wese kuloji hamene kwavakaenda ndandatomufanda ndati but yoona iyoyoka une mukadzi and ava vasikana ava vanenge vatori vanhu kuti tichida totaya navo life andoona vakadya mari dzedu vakaita sei iwo then ndopaunouya uchiita zvauri kuita usadaro vatanga kutondifopotera achitaura zvaanoda ndinaye tichage uya patiri ita so andati already iri bhoji iri bho mudhara asi makuseni andamuka Samantha batanga kuramba achifondera brother yangu nekumba kwedu achita sei officially nezuro manheru when I realized that sure this person is sleeping around again ndakanati nandichada so ane mari yangu ingatori nayo kusvika ma2 and 3 kati uona iwewe from the onset paukaona kuti hauchada nezvangu you're not even supposed to accept goods from me ende pamwe tikaita isinotozombosvika pakutaura kana kusvika pakunetsana kwatiri kutoita izvezvi. You took goods from me and that meant kuti nini you were giving me hope kuti there's going to be us somewhere somehow someday but after that realize zvemupesi uyu handichada. That's when I had a few clothes of her ndovanaenda kubasa kwacho ndanozisiya nemapiritsi nemachichi zvavaitora kubasa zvimalubricates zvimachii ndovanaaudzanati inganetsana nani nemunhu uyu izvi ndo zvinhu zvake ana mai kubasa kwake pavaona kuti kune mapiritsi vatoti mapiritsi aya nemalubricants aya nemachichi ndezvekubasa kaizvi obata iwo saka iwo wazviwana kupi tada tokusungisa nati mai zvinhu ndozvipiwa naSamantha ndopa wabva wamufonera zvikanzi uri kupi hamuna kuataura bvaisa foni paloud ndopatanga kuwadza zvikanzi ndakutosvika kumba ndaenda mutown ndaenda kuHighlands Police kanzi udaenda kuHighlands Police pane maripoti atomunyepera zvikanzi pane maripoti atongotarisira wakanyora siri abva it's fine I can come don't worry abva ndabuda ndikati am I excused ndobva ndasiyira nhamba ndabuda manheru not manheru saka mota yazongopfuura nepamberi pangu zviri superstitious zvezviri yanga ichimhanya ndobva ndatanga kuiteera ndichiiteera ndobva ndasvika nayo kumbare saka pandaona mota yakuenda kumbare that's when I realized kuti vanhu ava vari kuenda kumba kwanani kwanaSamantha andoona vandati iri bho pese apa I'm talking to the sisters naiye pfani yemwe anonzifadzai the firstborn tikuonesana kati kutaura zvatikutaura vachindipopotera vachita sei iye Samantha achitaura zvemapayment plan ndo that nini kati it's okay nini chanongoda mari yangu and probably pamwe newatch yangu yandakakutengerei because inini I was buying you nchitoku that things are going to be okay watch ochi and it's fine vachituka tu saka ndazosvika pagate pavo manje ndasvika paroad pana Simon Mazorodze ndamuona ine kamunin'ina kake kafadzi vari kakepi vari 2 so panapa ndati ko Samantha zvofamba sei wakandiramba utodana nene murume wemunhu here ura chinguza kuti kuita sei nezvemari abva atanga kumhanya otanga kukanda matombo ndopanapa ndatoti imbomira Samantha anga asitomboda kunzwa zvekumira nekuda sei inose munhu wanga ari in his emotions and feelings nanangu ridza futi pavanga vari ipapo ndichishuda pangu bose vangu vakaita vakabatana nekamunin'ina kake vakabata musoro ndobva ndazomutsa mota ndobva ndaenda kumazoe inonzi ndanoenda kubhindura saka pa pane munhu andakamirira mubhindura ndoda ndipe a few things because kumba ndatobva makuseni ndichitovaudza kuti handisi kudzoka chichichi ndakavaudza ndichitobva ndavanyepera kuti ndikuenda kuChina kubasa ndopanapa ndangoenda kunonzi kuchi naenda kubhindura kunokandisa kubhindura isiso ndiri muna popgam mune pane mufesi wangu ndoda kuona ari baofrederiberg angu ndoona chete ndova ndarowa mota ndaenda kubhodha kumaundaro ino ndoti panozokwana 6 o'clock I think ndinge ndisachatowanika ndaenda
I know I acted out of emotions, it's wrong, and but zvakandikurira singaiti ndidzi mahasha dzachina dzandakatowana dzadzi dzekuti after everything that I tried to make things right, ndakadriva Zimbabwe yese ndikaenda kwagutu ndakanotengera mai vake grocery $200, ndakabhadharira munin'ina wake fees, ndakamusira 6,000 rands pachina paakaramba undiona ndienda kubed beach last week apo. Ndamusira 6,000 ndadai ndakanoona baba vake chaivo kubhindura kwavanoshanda nekugara. Ndakanoona tete vake kuchitungiso. I really tried everything, and the way that she was now acting, those was what ndikwanise kuwedzera hasha, because inini when I talked yesterday to my brother Nyasha nadhidhi wangu futi vamwe vechitu vakatoti tafadzwa chimusiyana nazvo. Ndakatoti she's not the last born of the world. Vasikana vakazara, and Samantha anga asingambonyanya nhaka zvokuti ndikatozonzi ndapengeswa, but munhu wekungoti munenge makaklika and like that makangoklika zvichifaya muchiwirirana. Saka ita ndinokucalculate uchiona ma-options, and I got just last month total jobs. I got a job USA paya patatozoenda because ndichitoti I've got a new job, but I'm not willing to go for the job because handisati ndaroorana newe. I can only leave Zimbabwe kana ndaroorana newe ndachata, so that you follow me nespousal visa. I turned down the offer. Akaziya akangonditi ita akutafadza, since aiziva kuti ane zvimwe zvinhu zvaari kuita kumba kwake. Amen man, usara zviri bhoo. I know ndakanganisa, ndatadza, ndadii, vanhu vadzapata. I am really sorry. May you please forgive me. I know I've regerereke, but I'm sorry. I was just too much into my emotions. I tried a lot. Baba nanetsana Samantha 3 weeks back kusvika pari nhasi ndatambisa mari inosvika zvekuma 3,000, ende 3,000 ndakatanga kuda kuiflasha chero pane mumwe musikana akanaka anenge pokelo anogona kutombopa benefit of doubt kana for a month or 2 because mari iyo yakawanda, but yese yenge ngori mari yedamage control. Hama dzake dzese panowanisina kuisira airtime ndichitaurari naSamantha, itai so. But the way she was now treating me, and also zvokuti munhu anozosvika pakuti anokudhampira married man yaflanka life yako, amisa zvinhu zvakawanda, hazvina kunditira mushe. Asi ndandaita izvi ndikubvuma, hama dzadiwa, ndakanganisa zvisingaiti. Nezuro chaichei pamukaona ndakatenderera mutauni ndakakanda mari inosvika kuma 2,000. I was just frustrated. Saka kahype kutongoti vanhu vanga vangonditi pangu mene chichi zvakatombondi reliever for a few seconds ndobva ndazongosvika pari nhasi. Saka apa amendindura mota yangu yandinayo yakakwanisa kungobhadharwa kana a small amount yekuti ndokwanisa kuyambuka, and I start all over again. Ndiri somewhere away from this place.